Kings chapter 18 from verse 14. Now when Elisha had fallen sick with illness of which he was to die, Joash the king of Israel went down to him and wept before him, crying, my father, the chariots of Israel and its horsemen. And Elisha said to him, take bow and arrows. So draw the bow, and he drew it. Elisha laid his hands on the head of the king, and he said, open the east window. And he opened it. And Elisha said, shoot. And he shot. And he said, victory over Syria. For you shall fight the Syrians in Aphek until you have made an end of them. And he said, take the arrows, and he took them and said to the king of Israel, strike the ground with them. Then he struck 3 times and stopped. Then the man of God was angry with him and said, why should you have struck 5 to 6 times? You would have struck down the Syria until the end of it. But now you strike down Syria only 3 times. God bless you. Father, we thank you for your word. Speak to us and instruct us. Empower us for the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray. Amen. Title why did you stop? Unisha unofana kuita zvawakamira zvinokodzera kumirira kukuru but kune chakarwariwa chikaita kuti umire. So pano munhu wamwari ane dambudziko nemunhu amushanyira Joash amubvunza kuti wamirirei, why did you stop? Munhu wamwari wakaenda kuna prophet mazuva ekuti profita wairwara, but aenda kune profita ari kurwara ndokubva apiwa neprophecy ine chekuita nevictory in the future. Zvoreva kuti mukurwara kweprofita hakutadzise zvamwari kuti zviitike. So waenda kuimba yemunhu wamwari ndokusvika profeti vachirwara, profeti havachanamata kuti vapone kana kuti varikavhe, but vachiripfuurira mberi nebasa mukurwara ikoko. Unoziva kuti mamiriro akaita ikonomi iri kurwara, but mwari unopfuurira mberi nebasa rekuropafadza vana vake. Mamiriro akaita zvinhu izvezvi kunenge kurwara, kunenge kuparara, but muna mwari hamushaike pfungwa yakanaka yakuti upenyu hwavanhu husimudzwe. The prophet was sick and he was about to die, but victory was still there, said by Israel. So waenda kumunhu wamwari ndokusvika munhu wamwari achirwara, munhu wamwari haana kuti zvandava kurwara hamatiri achafaya zvakanaka, but akuti there is something we must do kuti uve nevictory nyange ndiri kurwara. So mukurwara kwake hakudzirise zvakanaka zvakakuitwa naMwari. Ikonomi yedu iri kurwara, mamiriro enhau dzeupfumi nemari munyika yeZimbabwe zviri kurwara, but there is God who can speak victory to somebody's life. Kuna Mwari unotaura kukunda nekubudirira kusiri kuchanoita sekunge yaakufa. The economy is about to die. Kana kuti yakatofa nokuti hakuna kana investor zvawakatrendita zvingakupe kubudirira, but pane zvaunogona kuita muimba yaMwari zvinotakura chiprofita chekuti ubudirire. Without the church ingasika kubata chinhu chiri panapa. The greatest weapon is so prophetic is not the word but the head, what you do. Nokuti munhu wamwari nyangwa anga ari present haana kuti aiwa nyangwa wagumira ka3, but I prophesy total victory. Akatoti even I'm a prophet, I'm limited to the action of your hands. Zvaitwa nemuoko wako ndochiprofita ichocho. Muprofita haana kuti aiwa kana ukarova ka3 kana ka2, as long as we under the covering of prophet Elisha, I speak victory. Wamirirei. So there are times that we might want to show up to it, but you are so vakamira, but wakavamisa. It's very good waiting upon the Lord. Areva kumira uchimirira Mwari. Zvinoreva kuramba uchiita zvinotaridza kuti wakamirira Mwari kuti vaite zvavanofanirwa kuita. Muprofita anobvunza munhu kuti wamirirei. Haana kuti nyangwe wamira, I stand as an apostle of Jehovah, I prophesy. Uchakunda, your hands can limit the prophecy. Which is the greatest weapon in prophecy is what you do.
I love prophets, but they limited. We are limited. Abuda bachena kutamaloya waita pasika 3 ndokunda baochaita. Ana kunyangora wakatiri, but as long as ama chema my father ana kushezo wati baba kuna munhu womwana ndakutara kukunda kazhinji. If your father can be limited by what you do. Muprofita means Abraham shamanya mwana akashayibwa kumbana mwana akamboita intercessor kana matira nawe vanhu vemusodom ndivyozienda ikoko akaishiko mukawana 50 komukawana 40 mukawana 30 zvikasvika pa10 zvanzi komukawana 10 ishe ndachema nekuda kwesodom zvanzi mukawana 10 vanopfuura zvakadaro but ukarenganya sodom negomora munokuda vanhu 10 nyangwe Abraham akataura figa mwari ana nyangwe vanhu vashota kuti Abraham ndibhuku wangu ende ndiprofeti hatifanira kuratisa muprofita wangu vakangobuda vashoma 3 vakatanga vabuda vari 4 Lot ati mai vake nevanasikana vake 2 mai Lot ndokubva vasara munzira ava ndokubva vapfuura mberi vari 3 yeti figa yakapindwa nayo mupureya naprofeti neshamwari yamunyaya yaAbhurahamu i10 but mukabuda vangani 3 chakalimita pureya yaintercessor yaAbhurahamu chii action yevanhu vemusodom nokuti vanhu nokuti chakaita kuti nenda kuti vabude musodom chakasvika growth dzakasvika but vakava in good relationship nezvinoburitsa ndovakabuda mwari growth haina kuti vanhu vanowana matinozviya kunanzi 10 but 2 ino 3 mira yapa vamwe 7 chingojoina vamwe zvakanamatira even prayer limited neaction yemunhu anoitwa prayer but the truth must be preached anyway. But there are times when we are limited to speak a word of God, speak a great word of God. Tawaisho, tawaisho. Nyangwe anzati zama zakatotiona Jesu. Ishakura tawaisho baba harambe Jesu amunoda. Which is true, Jesu akataura baba harambe. But Jesu wati baba asakati Lazarus come out. Akati mimi beside obo. Wati baba wangu wanokona kumpulitsa. But mimi mukasabadi action muokweni. Unokona kutatsa kubuda. Nokuti ndombo inovala Lazaro. Nyambe mwari akati Lazaro buda. Even paine ndombo apaitwenina kupanda action. Raka ngati zikasabisa ndombo. Vanodzivisa Lazaro kubuda kwete mwari. Iye mwari wacho akati Lazaro buda. But kana paine ndombo habude. Mwari action. Inogona kuva key. Yokuti gamuchira kana kuchirusa. Saka kuzarusa ipamusaka wakamire. Donc zvinotaura mwari pamusoro peupenyu hwemunhu it's yes and amen, but zvinozoitwa nemunhu zvinogona kukonzera kumira kwezvinhu kana kuti kuuya kwezvinhu. Saka muprofita abvunza munhu why did you stop, akadii kuti akamira amubata zvino ndine covering ipapa zvokuramba chii akati the truth is I'm a true prophet of God, but nokuti iwo wamira katatu the prophecy yashifta to action. Action is dangerous. Prophecy inogona kulimitwa neaction. Chiprofita chiri chekwamwari chiri chezvokwadi, but mabatiro emunhu baba unoti mwari haseko munhu chaanodyara akatokohwa unoti munhu akasadyara akaprofita kukohwa hakohwe. Profesi haidarike kudyara nokuti profesi iri kutoti kana wadyara unokohwa kuda kuti ukatoda kukohwa kana ukaprofita usina kudyara haukohwe nokuti profesi yaso ine chekuita neaction. Saka paaction pane nyaya ndosaka uyo akamira ende bvunzo wandiri nawo hausona kubatitsitesi bvunzo wandiri nawo ndekuti ko munhu wamwari kana asina kuudza munhu ndiri wapasikangani indava chiti wamirirei kwamuna kundiudza figa ndiri wapa 5 kana 6 kana 4 uyo akangonzirova struck the ground. That was the instruction. Uyu ndobva wapa 3 ndobva ati wamirirei. Kana munhu wamwari achibvunza munhu kuti wamirirei, munhu asina kuudza kuti irova kangana, which means pane problem somewhere. Uyu munhu ndogona kusamblema nokuti haana kunzwa kunzirova kangani, angonzirova pasi ega haasi kuziva kuti hondo dzichauya kangani ndobva angorova katatu ndobva anzi wamirirei. Zvoreva kuti painstruction yaunopiwa mumba yaMwari iva nemanzwiro anodarika zvataurwa. Vanhu vakura vanogona kunzwa matauriro valimikira kunzwa zvisina kutaurwa. Valimikira anongonzwa bedzi nevanhu vati kurei. Limikira rakafanana nekuti akuru manzere ndewapo kana
kuti ndinonekelwa wai ndokuti vanonzwa kuzvezerera kuti nezvedzere but akura anoziva kuti akuba zamo ohama yako zvorati kune language yekuti zvataurwa haisi nyaya saka uyo akaudzwa kuti struck the ground haana kuudzwa how many times ndokubva avaka 3 kwagumira chikonzero chinangolilata kuti sei wakavaka 3 hono yairwa mazuva ayairwa nemapfumo saka uyo airwa nemuprofita akachitora mapfumo bypass ndokubva akaya 3 chamupa kubaya 3 pamafungiro angu nekuona kwamazuva ehodaya anoziva kuti kana ndakubaya pasi pfumo kana uchiribaya pasi ndinobva rakokonyara wabhuranti pfumo risapozi kushanda riri shapu ukarirovesa pasi urikukuvadza wiponi yako saka iye akati it's better kuroveka 3 kuti ndiseve mamwe mapfumo for the battle of the future gamba paari kuroveka 3 achichengetedza mamwe arikuisa trust mupfumo racho kwete muna mwari wacho zvaunozvamwamimbanikoamuremabvisa jeinonoikana jehova zvoda kuti uyu paarikubaya 3 arikuda kuchengetedza mamwe mapfumo kuti arigere kukuwara paarikubaya 3 achichengetedza haasi kutoziva kuti ari kutochengeta problem iye achizvati ari kuchengeta wiponi nakunetsa samsoni paakazvura akafilistia akaita problem yekuti kuvafilistia aiona munhu waanoda samsoni rudo rwaakaruda vanhu vakamvuraya zvokuti akabata dherira airova muvafilistia vese akabata chimwe chimufilistia une zvimwe ngedzonozikabarirwa notameni izvo zvazvina basa vanhu vakabata chimwe chimufilistia wakaona zvaunoda kuti mwoyo wakanzwisane hatinezve zvatinoda mune zvatakadzidzisane tine zvimwe zvatinoda zviri mugurupu rezvinhu zvatakatisiyane nazvo varuigona kuchinotako irambidzwa bati apo painana adakaisa kuti kune mafilistia bati une chimwe chimufilistia haisipeshakana chichikukisa chiri chimufilistia unonyatsoona kuti mafilistia vakaipa Filistia anokugadzira type yako Samson aramudzabe padoni pane vanoona kuvafilistia-ko kwesakana akada kufunga nezvako anokugadzirira size yako vachiri chimufilistia sokuti wegonyotonzwa kuti kwedu waisraeri hakuna mhanyo kwaita mafilistia ovati unapeokanozonota kuchecha hakuna but uko so wameweza akarwanao batukune chaakachengeta so this king paakura kuma chibaira pasi mutatu arikuda kuchengetedza mapfumo yet ari kutochengetedza problem why nokuti by faith aifanirwa kutrusta kuti mwari wangu ndiye kukunda kwete pfumo saka aifanirwa kuramba achikonja pfumo kana kuti sword shoko ramwari rinorepresentwa nepfumo kana kuti sword which means paakura kumatora the weight chii chaarikuita neweight paarikubaya pasi munhu akasimba kubva muguruva refu saka ari kutora shoko achibaya nyama yake nekuti shoko rese parinobaridzwa rinobaya nyama nokuti nyama ine zvainoda zvinopikisana neshoko saka shoko paarikubaya pasi ishoko raari kutendera kubaya upenyu saka shoko raunotendera kuti rikubaya une rimwe raunoti aiwa iri ndarigomira but iri chokwadi zvandizvide zvakaipa but une dzimwe nyaya dzaunosiya gamba zvauri kuchengeta ndokunosvikira satani romanonzi Potifa wakaisa Joseph in charge yemba yake yese ndokubva ati asi pamukadzi wangu chete zvimwe zvese toka but usabate mukadzi wangu he was in charge but pamukadzi anobata saka Joseph munhu wamwari zvese zvaakaiswa in charge umwari hwakapinda pazvinhu chaakasiyiwa chisiri in charge ndopakasvikira mweya wechina temptation ikufight kwaka Joseph kwakati kumai Potifa nokuti mai Potifa ndovega vanga vasina umwari nokuti Joseph paakapinda muprofisi yaPotifa umwari hwakaenda pazvinhu zvese ndokubva wasvika paakadzisiya so paunosiya apa panogona kusvikira problem Satani chaiye akaita research akaenda kuna mwari zvikati mwari wenda discover
kuti Job hakuna matenda kuti makapa zvinhu nezvamakamupa Mwari wakati hazvese ndakamupa Tora ndokubva aiswa pazvese ndokubvasirwa mukadzi kurati Satani akatozva kuti zvese akapiwa naMwari pane mukadzi akatsvageka ende chawakatsvaga wega chisina Mwari unochibva matorero acho chinovenga Mwari chakavaivhanira kuti tuka Mwari nokuti hachisiwo Mwari Satani wakasvika pakuita research kakasana zvese akapiwa naMwari madhirimbi yawo kosa pese paunongosiya kuti zvinhu zvangu izvi ikoko ndo paanosvikira so wakatora mapfumo akatanga kubaya pasi ndokubva abaya 3 times ndokubva abvunzwa kuti wamirirei unosvaya kuti kufunga kwenyama une zvinhu zvawaita pamweya uchiitira Mwari wako but nyama yakasvika pakuudza kuti unofirei wazviita nguva refu unofirei gaambaidzwa paakaprofitwa kukunda nomunhu akaprofitwa ari mumba memuprofita mumba maElisha which is the house of God zvoda kuti pakataurwa kuti achakunda rutatu achakundwawo akakunda rutatu zvoda kuti kukunikana nekukunda kuri mumba maMwari saka izvezvi uri muno uri kutsvaga victory kana kupawo Satanitism mugano wekuti akukundi nokuti victory haiwanikwe kubattlefield inowanikwa in the house of God kuti ndezvipi zvaunotendera shoko kuti dhile newe kana zvaunongoti shoko ngarikopanzwa zvaro pati zvatisiye victory haina kukunzi muchaiwana kubattle akatoudzwa paizau tsachirimo kukunda kwemunhu kuri muimba yaMwari kukundikana kwemunhu kuri muimba yaMwari ukaona kunzwa kuvaona mukana newe inyaya kuti une zvawakaramba kuno Satani haana simba but anowaniswa simba nevanhu vanoshayiwa simba muzvinhu zvaMwari zvavanofanirwa kuita wamirirei kwete kuhondo muimba yaMwari zvinoita kuti umire zviriko unonzwa losi adandikaramba tiita izva verembochengetedza izvi gamba ukuchengetedza problem nokuti the more you trust in God uri kuvhura mukana nokuti Mwari vaite zvikuru uyu paakangobaya katatu akavanushakuda katatu kuda kuti ane control nelimit nenumber of victory is the end of a man not God. Prophet represent the mouthpiece of God but in the presence of the mouthpiece of God akauzwa nokunda katatu nokuti wabaya mutatu kurati maoko ako ndo maprofita uwaye maedza anoprofita waita unotigara unoko zvinoitwa nemaoko chiprofita chefuture yako alright ukapinda motikari woisa murivhesi giya woramba watarisa kumberi wotandoda kusvika kuna Samora wangoisa murivhesi unoenda kumashure mota inorespekta giya rawaisa mobile kwawakatarisa nekwaukura kurati maoko ako ndo magiyasi elife kana ukashuvira zvakanaka but kuna munhu werivhesi unopedzisira waiko iwe uchashuvira kuenda but unenge uchikuenda kwa maoko ako ndo magiya mota inorespekta giya rawaisa kwete kwaunoshuvira kwedu. There was a time when I was a pen along. Something what I got from the baby from pizza soup. So I got with the to my shoe. It's Italian. So I guess I would best here. We don't want to down. We are saying, my young get to come on the side of the face. That I'm here. But I don't want to see the mafuta. What do they end up being? But here and there side of the face, the kangaroo. Mota aina niara tawada kwa kwa kulisa mafuta kwa sababu ile life yangu yokwenda kuinvest hapo mafuta ndio kuisi naka funduka sika mafuta so ndio ndio kato shia kana kana kisa kuinvest hii ya kabara hiyo kuna mtu tumongono mwanadesa mafuta ya kuproka unaona kabisa univesi kwa hiyo uno profita invest kana ukishira shakanaka but maoko hapo ali profita utape wa milile utakisema nobody kukunda kwako kuita tutawa shukura mwana sababu ndio mtu wakamile ndio mwanzo na simba but kune inonzo willpower kune chavakaisa mauri kuti munhu aite so icho ndoda kuti korimbo munhu nawo nokuti zvinoita kuti umire by common sense zviriko
akabaya mtatu ndokuvasiwa ari kudizina ndikatambisa mapfuma wotobai uzotanga mukuru yari kasi tenge tisina maweapons ane karageka saka betakabaya ka3 uchingeta 50 aripo gamba ukatobaya ka50 urikuisa trust mumainstructions amwari kuti ari pakubatwa kwauchaenda saka vakati aiwa pamupacho vanotindinezozvanikakubaya katatu kuchengetedza gamba zvawachengetedza ndokukundikana zvawabaya wakabhendesa ndokukunda zvokunika sekunge rikukuvhisa richikubaya richikubhendesa riri kugadzira munhu anokunda but raunavhoita kuti njenga dzavanjenga idzodzo ndonhamba dzekurowa saka anzayo muchatokunda katiri munhu wamwari ana kuti aiprofesaya zvinobasa umwe naumwe nyangobaya katatu prophecy haisi beyond action chiprofita china simba kudarika action kuitwa nemunhu. That's why no matter there's a prophetic word, you need an instruction on what to do. But every prophetic word, you need an instruction on what pale zinazofanwa kuita. Sheikh Satan na mwalimu shaita mpenyo wako. Analeva shopani. But kune zinazofanwa kuita to connect the promise. Kana ndaka bata tawo. Futi msekeo wanakupila tawo. It's okay. Ya mtoni. Chasara kwa wali. Aisashwale tutawonderawo vatoziva kuti adabvuma ratorawo vasati vanavo abepana nozvakasiyana kundiswa kati kukumbirawo taundi kati itsokei mwasha izvezvi vasati vanavo by knowledge vanavo nokuti ndabvuma chichaita kuti vave naro nyangwe ndabvuma vanofanirwa kufamba uya kuzotora taundi kurati kutora kunoita kuti vave nazvo but vakasatora vanazvo asi kutora ndopashwaridze kuti ndanazvo but vasati vatora ndabvuma vanozvatonderawo samwari wedu harainema akati yes but the way to take the town ndopanoya the devil between them rugenda kupa asikurevesa amuwirirani kunyeperwa iwo ufanira kuziva kuti kana ndida anondida nokuti akatondida ndi mutadzi saka hapana chichadzivisa mwari kundida nokuti wakatondida isati ndanaka akandida akandipa mwanakomana wake Jesu kurega asina kupiwa Jesu kuti ndakanaka ndakatopiwa nditonaka saka munhu anofanira kubuilda confidence in knowing God kuti mwari haini nemataundi erangu saka patinyange nokuti Satani haatori chakanzinoa ndechako anouya pano kenanikanzi iriko kana mukasapinda iriko kana mukatosiya murenje iriko wakaipa chaanoita habvise Kenani anongouya pakati penyu neKenani kutanga kutaura nemiswa kuti kune majairi abereka hazina kumira musha makazodai mwari wacho akubira naye unaikona kufanenzana ipapapa the movement ndeyezvei mwari akavapa assurance chinhu chiriko pasaka munoyomira pakati zvinonetesa munhu pakuitira mwari zvakawanda but izvozvo hazvinokuti mwari wacho akuru and hazvinokuti chaakakumbisa ndechenhema but Satani anomutsa zvinhu zvinorezemwa necommon sense zvekuti ubaye katatu saka uchiona pakuita kwako hauita chitere nokuitira kune mumwe mishana mishanu haukunoenda usimuno chichitere haudi zvinokunetsa chitere kubaya sanje yako ugara udzokere uri kurubaya katatu yeripo unotoavoita ibaba ndokuba wakaipa mukana kureva kuti action yako chiprofita chefuture yako. Amen. Allow the word of God to work. Amen. Tendera shoko la Mwari likushanda. Pese parinobaya panorwadza but rinogadzira munhu anokunda. Baya pasi ivhiti pasi panoita sei panoti panokuvara that iflesh munhu shoko parinokubaya harinakidzi rine parinokanya so but pakukanya wepapo rekoda tinakawanda kuti parinobaya ukanya matunga saka paanobaya pasa anotibhirira flow yemba inohomari saka anenge anobvisa anenge ane tsitsi anonyara imba inoparara parinobaya katatu gamba chaunoita chiprofita haisiimba munhu shoko raanotikuda kuri mushande ndonomushandira mwari pavakavhura pasaidi peripavhurada pasaidi paka vakabvisa mbavhu vakamupa chaari kudesire life vachakaitika chii mwari vanokuti kuda kukupa mukadzi gara ipapo
vakamwanisa upenyu vakatopera the flesh vakavhura nyama, the ground flesh Eve vakavhura Eve vakatora mabhukati kureva kuti iwewe pachako shoko unofanirwa kuvhura ende kana uchivhurwa hazvinakidzi. That's why Mwari vakakunzira mutaka reupenyu nokuti hazvinakidze kana ukasvinura utomboka pese Mwari pavangakupa chinhu chakanaka hapadi kukwanisa. You want to number one to resist. I believe maybe that's the main reason chipatara machida kuti vakoparate vantu kunanisawo vada kukubatsira but havadi to participate. Why? Nokuti imagine usina kudariswa wovhurwa nemakunomira kuti kwadai makiti ngano apa usi doctor but urikungwarirawo tereka kuita musha pane liva pamoja musha chega musha kile chega kama matsinga changa sana unapora sasa mbona kisha. So when you trust God, kurara is sign of surrender. Kurara is sign of surrender. When you trust God, surrender to His word. Amen. Vule pati tamsia problem. Vule pati tampesh kupati. Sasa chakabatsira munhu na Genesis. Chakauya kunanga katirani endapo vapamuti. Kuna kuti pani kapei karipo kuti mu discover the game ndaviswa na Mwari wako. Sasa kuzalisha kibabu saka wakadiri. Mukonafita asikukuza how many times if I love the church you know put up the revelation that utanga kitu akatudai tudawa zote hatunafanya kudai. Oza mbele kwesa nofanya mama kana manama chiwa kula so. Don't like it. Because there are times that it's a system of the church. It's the system of the kingdom that is now with them. There's a difference. Oh, your house will strike the ground, the number depends with you. Blind Bartimaeus, Bible is calling you. Bible not ever pisa bachira akaenda kuna Yesu. Anakufunza pisa bachi. Remember I was blind. But as a blind man, akaita perceived in the spirit. Akazoma bacha yakamdara ya afani yule. Tayari kwa sababu mama bacha atenda karoa so. Asikani yoni mdara watu. Baluna kushika safari wanoni pisa. Blind Bartimaeus anakuwa stake na mtu pisa bachi. Akanzi uya kudana iye ndo babisa bachi kune zvisiri kuzobari watonofanira kuita. Kana wakamira kuzvitaura amene kusheka Mwari but pamupacho Mwari unotivhara muromo apa muprofita akanzi nyamada audzwa how many times ingobaridza in general shut the ground. Saka munguwa kana chibaridza in general zvinongoti ngatishandire Mwari zvapa uri nokushandira chinhu Ndakariwa ile nature yakandifadza ndachikure ndiri panaingo ubereki wangu vakura mzayoja saka zvavaita ndizvokuti kana pachechi pachiitwa mabasa ari kuitwa wega maprojects nezvinhu nezvinhu vanhu varikuledza vachishanda vachendera Mwari saka isava nevechikoro mudharaunda vaikuudza kuti muma muna mari vanhu usaregerere pachechi pachiita sora iwe uri pahonidzo uchingomeya torambaza usakura chechi ndakadzoneta labor for a long time pachechi iri system yakatichwa kubara mberi kuti ezvo mari yacho usina bali Mwari chakanakira manje akaremisa kusvika pale ndokuti matopa profita mvura kwete mvura asanozwa kese mvura hapana kuzi drink pakanzi water ukapa profita mvura kana munhu wamwe ari mvura unogamuchira blessing rakareruka shoko kusvika pane Exodus 25 vanhu vakaiti uyai nezvipo vanhu vanodaga vabvise. The last instruction one goes down the vamwe kana vasina zvokunza vauye nemakushi embudzi kwete mbudzi. Sasa wewe Mwari akasipita give kusvika pale kuti kana pane munhu anotambura you must be a giver at this level. Kana asina mbudzi ngaangotsvaga patinotambira nemakushi a sign yekuti he wants to work towards the things of God. There was a purpose pane basa ravaishandisira makushi embudzi saka ari iyo. So in other words, wakamirire
ungamudaro sukita zvinoitwa nevamwe nokuti malevels takasiyana kuona takasiyana patikuzo nokuti wakamire pazera rako iwo mavere ako iground unofanira kuwaziva wega maitiro ako vimba unofanira kuwaziva bati ipapa ndekuti wakatozomira dzimwe nguva wakamiswa nokuti pamwe vanhu vasi kuappreciate vanhu fukamutini this mukadzi akazora Jesu perfume haana kutendwa nevanhu ndijesu kwedzi akati zvaaita izvi azviparidza pasi rese aita zvakifadza bati vakava kukomberedza Jesu vakati what a waste usakaisira kuti vanhu vachafara nezvaunoita vamwe havazvitori sechinhu but mwari wako nekutendeka kwake anoziva kuti you are striking the ground you are prophesying for the victory of your life saka wakamirire chakaita kutumire notiziva zvichida vanhu kana timafundira kuti maonero vanhu kana kuti ikonomi yacho vatinzwa profita airwara but atiri kungoprofita kubudirira ikonomi yange ikarwara the word of God will prophesy victory to your life. So don't stop doing things towards the house of God. Nyika ndoisisina kukaisa mari kubenga vachiisa interest ipya kuti tinoisa kuti dzoka notatiwana kutotamuna kana vanozoda pakukiisa note waisa makamusisina nyika iplastike but mwari wakatendeka saka there are times yekuti uri kukombea masystems ekingdom nemasystems on the ground muvengi haakundwe mubato anokuindwa muimba yamwari mumba mamwari ndomatozo ndichakunda na3 asina kuti haina musango kureva kuti the best way nzira pakanakira kuti ugone kurwa you do it here. Kana kuti mimba yamwari I'm not talking about the building, I'm talking about the body of Christ. Nokuti dzimwe nguva unoona kupiwa instruction yamwe yakuchengetita chini marai ndobva church yedu. This is more than a church, it's the kingdom of God. Tine vanhu vane mindset yechurch darika pfungwa yamwari. Mindset yenu munopinda murevi nemupriest vakasiya munhu akonwa. Maybe the reason ndekuti hapinde kuchurch kwavo. Kana kuti anopinda kwavo but haabvise. Wakati zvikonzero zvokumakirana. Anzorosvika pakutarisa somuka uyu. Taika hapo, paofanina hapo, ringazvirowa. But murume akanzi good Samaritan munhu akatenda kuti parodiketed church mwari paanomaka ugood haamakire muchechi chete nokuti kana tiri muchechi munhu wese ari good ugood huri kurod especially munhu amusingapinde naye ndopaneka good kamwe saka mubvunzo wangu ndokuti wakamirei ende dzimwe nguva wakati ndikaramba chiita zvinowanei kana uchiita chinhu ita uchiitira mwari waidadaro nokuti hapana pauchaona mwari wacho pamuitira panokuti hai mwari ukamona nomuitira sori hausi kuzomuona iye ndakutokuona kuti hausi kuita nokuti paada kumaka gudhu yako dzimwe nguva panze saka bvunzo ndokuti ipfini panze pacho wakamira munhu wese ane capacity yekuita but zvinotimisa zvakawandisa kune kutaura belako hauna kuchita zvachinakuita zvikubatsire. Let's finish this afterwards. So the prophet is a true prophet of God but haana kuprofita mugwaro wakatiri but ndikakuwedzera dzimwe nyasha pamusoro pako kuti mu3 imo ndaakutopa dzimwe 6 or kunda ka9 akati I'm limited towards your action. Action yako in faith inolimita. That's why Jesu aikaporesa munhu aiti kutenda kwako haana kuti wazona ndinepawa ndakabva kudenga mutambi watime nechimwe chechi still serious watokorana Jesu akati aiwa iwe kutenda kwako why not in Galilee haana kuita zvizhinji because of their unbelief kureva kuti faith inogona kulimita kana kukonzera kuitwa kwezvinhu your level of faith. Saka wakamirire apo ndakambozviita but hapana chandakawana. Do you know kuti mbeu dzinokura zvakasiyana? Ndakanzwa kuti mubenzi woita 2 years naye ndizvo 24 months munhu 9 months ukatarisa size inobvambudza sezvimwe zvikasi ukaenda kana pachikenini panoitwa zvechikafa ukasvika uchikudawo zvimwe zvinonzwa muzimira yako but zvimwe ukasvika unotopiwa ipapo ipapo
chinonzi mira yako chinotinakira achididzu ukaona upi waipapo imerinda kana ichinge nozodimbomira inokusuti what is rich for it was not time. So there are times that we are complaining, yet God is preparing something great. Don't lose heart, something great is coming your way. Hatungo vanoshandisa mulife varipo, but paunoitira Mwari paukashandiswa ipapo Mwari anopa mama kuti wakamushandira. Vanoona abuse heart, it's real. Even zvamwari kune vanhu vanogona kushandisa vanhu, but secretly yekuti ukashandisa zvinhu zvamwari washandira Mwari wacho, akushandisa munhu but washandira ndiMwari. So sometimes chavaita kuti vanhu vamire hapana mubhadharo. Do you know in business, the best you can do is to create a name. Mari inozotera zita chinhu chawaita. Mazuva ekugadzira zita anokukosta. Zita kana ravapo chinokosta. Ramuzwa kandorondeke uchinga weKFC Daraisadas kuAmerica. Tani akagadzira chicken yakaitofamba mudzona achinotesta yo zvakadini testa zvakadini. Achinoona kunyengetedza kuti chikaita zvichidai tichidai. Today munhu akatokuda musoro dzinokuenda kuKFC. Wari akagadzira zita. But paaigadzira zita zvainodhurira, akagadzira zita zvinodhura. So Bible rinoti zita rakanaka rinodaitwa zvinhu zvese. Wari kuti zvinhu zvese zvinotera zita rakanaka. So there is a time to build a name. Yakana mama unokadza mustreet. Ngati muona zvimwe zvinoitikawo kuti baby tikamira vanhu vanongouya tisina kuashedza iye kuti pane padaimira vasingaoni. Sababu watu automatic. Mazuva ekugadzira zita uri parodi akasiyana nemazita ekuzita ravapo. Izvo zvinotofanira kuti muri kuuya nenhasi nevanhu vekurodi vakufundisa magarisa uya vekurodi but pane pataienda vasingauni. Why? Pane mazuva anogadzirwa zita, mazuva iwayo ari painful. David ari kumakwai hakuna munhu akaomera maoko. Aizokaita mavanga ishuma ndii hakuna ndomtsava nekunzwira tsitsi. But pane time yaakaenda pamberi paGoliath akava nevhictory. Zvanzi vakadzi ndokubva vaimba. Hauimbirwe pese pese but uchaimbirwa. Maoko haumbirwe pese pese but uchaomberewa. Asi unogona kufona vaiombere. Unyana vafunda navo. Vainzwira tsitsi Nanasa zirika mensa. But there is time to build a name. Saka usamire uri mumba mamwari. Usaite pfungwa dzakawanda ere. Nyangwe muprofita atorwara, chiprofita chaMwari achirwara. Nyangwe ikonomi yeZimbabwe yadhakwa zvakadii, kururama kwaJehovha hakuna kuchinja. He is the same yesterday, today and forever. Kana pakaita vanhu vange vakukanganwa vakurama, ndikubaridza Mwari asingakukanganwa, anoti I will always be with you. I will neither leave you nor forsake you. Continue to do the good things, and He is a faithful God. Unezva waita zvaitinakidza mune chechi zvaifadza Mwari vati wakamira chakakumisa chii? Ikonomi yacho haidi bvungu papagiving up, haidi bvungu ikonomi yakadai unonyudzwa nechechi. Kana shoko rakati give and shall be given, whether in good times or in bad times, is the principle of God. Usamiswe neeconomy. The word of God is stronger than any economy. Wakamire. Kumira kaita zvinhu dzungu. Zvinzvatura baba. Ma principles ekingdom yaMwari haadi munhu ari umu, anoda munhu ari mupfungwa yaMwari. Zvese zvinonzi naMwari ita hazvina kuti but ingati kana zvodai kungomira musoro unongodzvirizira kuti zvakadii.
kubaya kwamita mapfumo kuona reason more than faith. Amadzangu mwauri akatendeka akamurama ina asizoshanduka is the same. Let us continue to do good. Usalini kwa common sense. Usalini kufunga kulipa nyama. Na ulipooneza kuchengeteza ulikushukulaza. Then paoneza sikubo ulikukuara ulikuchengeteza. Let us begin to pray. Na manda mtimani nipei moyo kufurira mbele vita. And even when I want to continue to do the good things of the Lord. This thing is saying, I want to continue to do good. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Grant us the grace and the power to do your will. Kuita kudagweni kwa Joseph. Nilegero kumiswa. Nemu wala kwa economy. Nema nila leta upeni. Nisila kuchumulima yoga tendeka. Kisharamba nishita kudagweni. Nishiki saidi, nisibi saidi kwa nisema. Musika ya Jesu Kristo wa Nazareth. Amen and amen. Mukubala msunze maoka want to declare a thing. Just raise your hands. Baba tuna matakukereke. Kune hondo zirasiya tunomukira abareke. Happen we all kutungira nepita chamunelewa kushokoreke. Chile chiporofita chile mangwa daraba. Seporofita wakataura kuti waroa katatu chakuda katatu. Kereke baba gaire kugumira pa 3 times. I prophesy, grant them strength and favor. Baba mafumo kashinji. Baba itezole wanishokole yikuwa zese. Baba kere mkura mwele kumeta. Nokuti mwini mwale wakatendeka. Mwikono mwiliku wala ya kandeta. Ma situations akamila sekudai. Inola malishitawara kunaka nekuna magweni. I prophesy good things to your people. Jaganaka shibatike mpeni wao. Mwitao tichenge tuwe utano ne favor. Wana mshukuru wapu wa discipline na uchenjeni. Jinobatu wani mungu wa shikokole mshukopa fansi. Wasiya gare kare kukunda. But jinokuni wakakuwa gare pa Calvary. We receive the grace to do your will. In Jesus' mighty name I pray. Amen and amen. Wasiya gare kukuza chose kupenya wake. Usigara Jesu Kristo Nazareth. Amen. Can I do pass? God bless you. Kama nwese area ya wakamira unoiziwa. Zakakumisa unoziziwa. You are a prophet of your own destiny. And your hands are the best tools. Zino profita more than your mouth. Ukataura zvakanaka. Kune kubata kunorwisa zvaunotaura. Kubata kune simba kudarika kutaura. Kubata kudaifuza kuti munamato wa Ezekiel ndongomba 15 years. Bandakazo verify munamato wacho. Aiti Mwari tarisai mafambiro andakaita. Ala kuti ndwaye mataurura ndiri kuita. Prayer yake aisiwe nenyaya. Action yake mararamiro ndo akadenda Mwari ku prayer. So prayer aisiwe kama powerful. But action payakatsanangurwa kuti tarisai mafambiro kwete matauriro. Words, they are powerful and good, but the greatest tool is action. Kuita. Ende zvinokumisa kuita zviriko. Ende une mafungiro akanaka wafuti kuti ukazodai. The truth is ukaitira Mwari akatendeka. May God bless you church. Marawakitire nyasa kukuru. Mwari akakupa chipo ni nyasha te business. But the problem yako ununyenga makastoma. Ndapeta newe. Oda kuprofit by papa. Wesa ada kutenga mainini. Muno broka tano. Aishe. Tina matirei. Harisi kufamba. Mune pemba lino cheka business. Hauchapa discount wakutopa rudo. Unosimuka seiba mkuru. Bamwe bacha uduku batuwa msoro, batuwa mkatime msoro. Say every customer wamainini. Bawa ifani waku hote uchi supplier. Waku hote uchi chikiwa. Anisiku zote
Zvinhu zviri kufamba sei? Iwe uzoti kufamba sei? Pamwe pacho kuda kupa vanhu matiri mpepetero. Fusi namatiri andizvo ndikabata mari inofamba sei? Iwe ukaibata uri kuenda kupi? Kwauri kuenda ndokwairi kuperera. Cheka kuti zvauri bishop hauna bhemba rekubvisa nzeve here. Unouraya ministry yako weka. Every potential customer is potential girlfriend. Avachatenga vangotora. Wamvimba achatenge. Hapana Satana. Pita ane bhemba rake kubasa rake. Pane kuti ave mutendi ya girlfriend. Anotendeuka sei? Phone number yawakatora for prayer. Haisisiri yeprayer. From mwana wesangano to pay. Inokura sei kusangano. Vanhu vakoka. Baba ndinokutendai nekuda kweshoko renyu. Mataura kuupenyu hwedu. Takagadzikwa pamadziro kwete nekuda. Takashaiwa dzimwe nguva mari dzevanhu vangatiendesa kuchikoro. Takashaiwa vabatsiri vanogona kumira nesu. Mukuvimbika kwese ndakasangana nevarume vanga vasingade imba. Ndikasiwa ndine zita rekunzi Mvana. Kwete nekuti handina unhu hwakanaka, asi kune mhepo dzekumusha dzinosvikira pandiri. Asi mutsvene waJehovha wakatendeka wokururama makarangarira Rahabhu, zita rikadzimwa rinonyadzisa. Baba ndiri kudeclare mazita anonyadzisa vakataurwa ngaadzimwe. Mhepo dzinovhuvhuta dzinosvikira pari dzekumusha ngadzishayiwe simba. Pachawira madziro pasi, vana pavachaenda kumadrugs vake ngavachengetwe. Zvirwere pazvichabata vazhinji, protection pamhuri yake, wakatendeka wenyasha. We thank you, Lord, in Jesus' name.